All right. Vanzati mudiaries uyai pano tokupewo mukana wekutaura zvemaminitsi mashoma shoma. Yeah. Yeah, you can go, guys. Totaura pa phone ka. Yeah. Musisa chituna ichocho. Iwe driver. Ane zvinhu zvaada kutakurirwa anobhadhara mari mbopa munoona mari yedrinking ipapo. Endai naye. Kalisto, sila kuenda weekend ine itewa mabudo waende. Ngabudo waende. Iskati. Mangwana une remove wa mangwana makuseni shangwani. Asi one, ndiri busy ka. Ndiri busy. Ndine case yangu. Ita kuti driver abude mani. Anotaura kumberi. Wakuenda uchi. Yeah. Ambuya 2 minutes. Dauti driver abve izvozvi asimuke ndichiona izvozvi. Wamborova madhiri panapa. Ayo madhiri munoita kumberi. Vati kuna macheya abasiri kuzonasa forward. So wafungezwe. Aiwa, imi madhiri ekuda kutakurirwa nadriver ina handipindire. Munotaura nadriver, torai namba yadriver. Moka naisa. But isa handipindire madhiri enyaya anene kambana. Sister. Seriously? Aumana, kutsura makaendesa kublawa yoreka. Ndinoti rende kwarara kumana. Listo, we fix it anditi. Matiri zvinhu zvofana kuenda kwarara izvozvo. Driver, Samaya man. Hey, sharp. Guys, you see the boat is leaving now. The boat is now leaving straight from here. It's going to Masvingo. Driver aenda. Landa tichoya. Mutaure. Hey, all right. Mire nipa motikari yangu. Yakuita sefona ichona ida kufrisa. Yeah, chitaure yenyu vanzvati. Okay, hello guys. Ndatenda Mr. Munetsi nekutibatsira kwavaita nekuendesa bhodhi yedu kumusha. Tanga tasvika pakutambura tichishaya kuti tinoita sei, but Mr. Munetsi vatibatsira. Guys, ngatibatsiranei tishande pamwe naMr. Munetsi vabatsira kutiindisira bhodhi yedu kumusha. Vakaitora zvinhu zvakatiomera, saka nhasi tafara, bhodhi yedu yasumuka. Hapana tatinoshora, tafara zvisingaiti. Thank you Mr. Munetsi. No problem andati. Pandakatanga kukone pandakakollecta bhodhi paipapa asina family munhu yashaika anga asina murere, anga asina mudzimai. Anga asina family esachi, tinobva tese kumusha next door wedu. Saka tangokura tese, inini kuti ndizive nezvenyu ndakakuonaiwo palife yaMike Mudzimu waona. Ndikafarawo nezvamakatiitira pakuendesawo Mike Mudzimu waona. Ndo pandakajoinawo kuti ndizive nezvenyu, ndikakufoneraiwo mukatitambirawo zvakanaka, mukatitakurawo bhodhi Phosphorus pasina mari, pasina chatakupai. All right. Muri mudiaries. Uyongu. Chaye. Mashoka mungada kutaura kuna Sisimeli ndeyekuti chi? Sisimeli ndinokutendai nezvamunotiitira naMukomamo Boys. Zvese zvamunotiitira murambe makadero, murambe muchibata nevanhu sekubata kwamunoita nesu.
hatikukanganwi ende ticharamba tiinemi ende murambewo muinesu. Anditika. Thank you very much. Thank you Mr. Munetsi. All right. Thank you Sis Melly. All right. Nema diaries. Mukatadza kutenda Diaries. Okay guys.